tachitaura nawo kuministry handiti tikati ukavona uchiverenga mavhotsi pobuda manhamba wasingahwisisi chingonyora chora wari uye ukaona zvimapato zvawasingahwisisi tarira rutivi otevera paunoziva handiti uye ukaona uri mukadzi murume asiri kukupa rudo gwaunoda hai uramba uripo handiti ndataura namaiziro kuti hatifanira kudzidzisa zvisiri izvo asi nyaya yekuverengwa kwamanhamba ukaona manhamba asingachikoverenga pachivhitivhiti ukaona manhamba visawa dai papa handiti asi saisa anokuvadza tinokuvara uye nyaya iyo ndaitaura pano ndakaitaura bhinga handiti ndakaitaura tatiri Vic Falls parindishe nakugongavira uri chivotoni handiti nogona imwe hai tafara zvikakumuna mapedza ka zviri kuti unoona vanhu vanenge vasingazivi handiti kuti unoona achimanya chindoisa pasiripo zvikuvadzi garai makachengeta zviripo svosvo status quo